Koko, ndasvika pakambani paya and then ndatoona pakatovhurika. But chinhu chakandityisa panga pane vanhu vari dodgy looking. Vakomana vakawanda wanda vechidiki. So I'm saying maybe from the age, kana chiti vechidiki, from the age of maybe 20 to 30, different body build, vachingoita loitering around. But pane nice executive cars parked outside. So I parked there and there's a guard who immediately came to me, tokubatsira inei, and then ndobva ndatongoti inini, ah, it's fine. Ndoda kupinda kunoisa order yangu yeprinting, ndiite inquiry chichi. Ndobva zvanzi it's okay. Ndapinda mukati, there are two people by the reception, black women, ndatovaudza. Saka my response was to guilt trip them first. Ndakazviintroduce zita rangu, ndiri a concerned Zimbabwean who stays here in South Africa. Panapa makaprinta maballot papers ekunyika kwedu. You guys, you know, kuti munomo South Africa, maZimbabweans have been banned for the past, I don't know how many years, vachisacrifice or vachiurayiwa. Nenyaya kuti takawandisa munomo. Nyika yedu haina kugara zvakanaka. But imimi muri kuenabler system iri kuita kuti vanhu vatize kuZimbabwe vachiuya kuSouth Africa. How then do you expect the problem here will be solved? Kana muchiprinta maballot paper, mchita chitotsi, mchita zvinhu zvisiri transparent. So migration problem between Harare and Johannesburg, you know, gadzisika sei. So I had to put their mindset in that type of thinking so that kana ndava kutaura navo, ndava kuisa madimands angu, they will be more cooperative. Right, then in the clouds and got panopaka printer shakati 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 in the varatiza that to picture and gaina chivayo, nemo murunguso and gakamira karibari patati, novati, druda kuna munu, ui, aripa picture. She can say, oh, Angus, Arku Zambia, Rushaita, they got okay, so boss work immediate person, boss work in Dian. She can say, ah, anonzi JP. Ndikati JP yacho, you know, it stands for what? It's an African's name. Novati, it's okay, no kumirota rana, JP wachakati Dian. Mu describe mkadzi akafeka chi asikie kuti is a journalist, meaning kuti they don't even have ma camera chayo. Ma company majinji kuno South Africa, they have a camera system yekuti you can actually go to your phone and see kuti who is standing by reception. They didn't have that. They are not that sophisticated. But this is a company that is entrusted by our government to print our ballot papers, right? Fair and fine. He refuses, says, I'm very busy. I'm in a meeting. What she must do is she must, Anzi, tomorrow I'm going to Durban. I'm busy. She must, I think, phone me on Thursday to, or next week, Monday, actually, to arrange a meeting for maybe Tuesday. I said, I'm here already. Why should I go wherever I came from to call you? I am here. When confirm a date, you could William Swakat, and I'll come. But in the meantime, I need to leave my demands and now. Do vashanzi ndapindo vandapa receptionist wachona. Do vashanzi virenga nomva averenga the first part. And a heading yacho tanga takataura kuti tichiku ndatotanga protest as an individual. But ndakuto arrange a public protest. And a million Zimbabweans are going to come here because we want to understand kuti what happened. So that it knows ziva kuti election yedu yanga iri free and fair. Ndova zvanzi zvone, ah, kana zvakadaro, toro atora madimanzi wayo, chimbomira, ndova isa phone pasi, nguva diki diki, ndova afona back. Ndikati chindipa handset, nditaure naye face to face, pane kuti ataure newe iwewe. Zvikanzi no, hazvibvumidzwe, tichinova ndati, okay, fine, ndipei phone number yake, ndigo mfonera, nemandi yachona yaari kutaura. They refuse to give me the phone number. Ndova zvoti no, mupe number ya attorney wedu, and it's a black guy, you know, zitare munhu mutema, like suitu, whatever, and the phone number. Ndova ndati, I'm going to phone this number. Ndinzwe kuti iri kushanda here, ndichiri pano, because ikasapinda through, then you must give me a phone. Ndova ndai phone number yatoda irwa, but iri landline. Manati, it's okay. Ndai say akadaro. Then I'm thinking, ipa hapo gamba kwe kuti, manji ndoita say, because that is not what I expected. I expected kuti vacha cooperate, vacha di, but munhu wese looked very scared in that reception. And I also like, you know, fear is contagious. I also developed the fear. Munoziva kunokuva nava avachiki futi, munoziva kungopfura munhu. So I developed paranoia. Ndobva ndati, okay, I need people to know kuti ndandiri pano.
Ndova nangoti kune musikana waya, you know you are live on Facebook ndichinyepa. Ndakutorekodha. Ndobva ndatotora video ipo paya ndichitotora video kuti vanhu vaone kuti at least ndasvika. You know, and then ndobva security anditi hazvamuri kuita hazvisi kubvumidzwa, but he was also very respectful because handina kusvika ndichiita noise, but ndakasvika as an informed and an intelligent woman, you know, courageous also. Ndobva ndabuda panze, ndoti ha, ndita said, let me take another video, ndatora video, but I am shaking now. Makumbo mabi, ndakudedera because varume vaya, they were still there. And behind my car, there was a guy, anga chita senge, papani, ndakaita zvoku ita reverse parking, kuti pakubuda, ndisazonetseka, papani bin. And there was a guy angaka mira ipapo. Angari very tall. Achinyembedzira nyembedzira kunga ari kutora something mubini. Ndoona abata masocks kunga ari kutengesa masocks. And I was so scared. Ndati Mwari nditungamire. Then I couldn't drive because ndandichiri kudedera. Because zvandandaita a boss move. And I just didn't realize kuti that's what I'd done. Then ndobva ndatoti chiregedza indibve ipapo. And I thought, kuti ndiri kuteerwa, you check in view mirror, kusvika ndisvike kumba. Then ndobva ndazotanga kupama updates. So now, in conclusion, pakazoti maybe 30 minutes or 1 hour later, kamba kwe, I did it. We did it. Mazimbabweans, we should always be resilient. You know, tinofanira kuramba. And ipapa pakampana pa, ndipo pane nyaya yose yeuhori wese wema election weZimbabwe. Ndipo panongonya penyaya yese. Saka 30 minutes later ndakabva ndafonerwa handitauri zita remunhu akandifonera. Ari kuZimbabwe akati, Chimhamha, tanzwa nyaya yenyu. Mukomana, meaning Chivayo, has been classified. Kuamerica, ndakabvunza kuti kuva classified ndokuita sei kusvikanza munenge watoo munhu kutonzi watoo a national threat in the US. Akapiwa 3 hours to pick up his things and go. Ndikati Mwari makanaka, but how does that solve our problem? Because ari kutiza from America going maybe kana kunana Dubai or China or wherever, Belarus or another country. Or is he gonna go home? I don't know. But maybe kuda akadzokera kuZimbabwe. Because kana achidzokera kuZimbabwe, nepasvika nyaya, there's no option but to arrest him. But now, isisu, the next step yandiri kutora manje manje nemazuva mashoma, handigoni kuibuditsa because also I need to be very safe. I need to be secure in terms of mafambira andiri kuita because ndikati tichaita zvakati, tichazodai, ndinogona kuindirwa pamberi. And then ndobva ndakuwadzwa. So ndizvozvo right now at the moment. And vaya vakangoti havagoniwo kundipa feedback nekuda kwehuremu hwenyaya yacho. My journalists akandi contact because pane mumwe muZimbabwe ane a friend, a close friend iri kuSABC. Saka vanga vachindi follower kuti chimasvika papi, maita sei madini ndichinguva pa feedback zvikanzi kana waita ma difficulties. We are not far from there. Unot shedza, and then we'll film whatever is happening. So now, pane, because we need to rope in the media. Kuti nyaya isaramba iri pa speak up it. We need to rope them in. Nyaya yoramba ichitaurwa pamusoro ipapapa. Kana yanyi taurwa nyaya iyo, vakuru vekuZimbabwe, they will have no authority except to kuti vachizvitaura kuti zvakafamba sei. Chandisinga zozivi because I don't have any legal knowledge or legal background. Kuti kana taprova kuti ma election akaprintwa nevanhu ava. Chichaitika. Election yedu, was it credible? Then what happens? Parliament kaiya kufana kukudisolvwa. Zvinhu zvotangwa patsva. Who stands in the meantime? Taona kuti Zanu PF ndo yakaprinta. Because if you look at Chivayo, you look at my Chimu, Zanu PF yaka printa my ballot papers acho. But anyway, hours later, vanhu vaya veku Ren-Form, vaka vava contact anonzani, Gweta wavo, ndo vandifonera. Akati, ndatumwa ne Ren-Form on behalf of Ren-Form. Varu kuda kukuza kuti, havana kuprinta my ballot paper, vaka printa my sample. Because havabvumidzwe kuprinta pasina IEC of South Africa, pasina authority from Ministry of Information. Saka, as a result, they did not print those ballot papers. They gave back all the money
to the Zimbabwean government. 27 million yakaendiswa back kuna Chivayo. Saka ndo stance yava nayo manje. Eh, ndo stance yava nayo, saka imi munoenda mchino protesta ipapo, mu protesta chirudzi, vanhu varikuti hatina kuprint. Vatokuudzai ende vakutokanda their throne Chivayo under the bus. Chivayo unongosungwa okay. Kuti ndiye wakapuwa mari, but mari iri kunzi yakatoitwa handover kuna someone ku Zimbabwe in cash. Who is that person? Uri wemuZimbabwe ndiwo wakati svitsa kuti nyika yedu inoramba iri backward. I sumoki because of, you know, I cannot believe kuti President ED can forget kuti vakabva vachitiza his life was in danger. Vakauya kuno ku South Africa. He was safe in South Africa. No one threatened him. He was protected. He went back to Zimbabwe very well and alive. I cannot believe kuti today he is the person who is threatening kuti people cannot protest and ask questions as Zimbabwe. He is forgetting kuti the same things zvai complaina kuti Mugabe is corrupt. He's forgetting that. And mwana wavo is the deputy minister of finance. Finance ndo pocket yemari yeZimbabwe. Ndo kuri kubva mari dzose idzi. Dzichienda kunobhadhara. Urikuzviona sei gamba? Okay. So you raised a lot of important points here. I think we need to summarize. Okay, so first and foremost, you said you've gone to the Financial Intelligence Center and they told you that they cannot update you anymore on this case because it's treated as a sensitive case which can no longer be, so the information on it can no longer be given to the public or to you as the person who reported the matter. Secondly, you've gone to Ren-Form, the company, and Ren-Form told you that they did not print the ballot papers, they only printed the samples, and they've given back the money to the Zimbabwe government, but not through the Zimbabwe government, through Wicknell. So all the money that they received as payment has gone back to Wicknell, which is about